Vidari tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tiribva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudaiso. Anzi makadii zvenyu mukomana She, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo makavigawo chitupa changu. Ini mukoma ndinoda kureururawo izvo zvinhu zvandakaita apo pandainge ndafambirawo kuti ndinge ndichienda kunotora license rangu kuZim. Zvakaitika mukoma ndezvekuti pandakazopinda mumarriage, then murume akabva azongotangawo kuti tinge tichizama kuchinja upenyu hwedu. Iye murume ainge agara zvake aine mapepa ake emuno akakwana, saka akabva azoti sezvo iye ainge aine mapepa neniwo ndaifanira kuti kunyange ndikazoshaya permit asi ndinge ndichizoitawo zvinhu zvakaita sana license nana passport. So each and every time taiti kana tikaenda kumusha taisara tagadzirisa at least one or two things, asi zvatakazopedzisira kuita chainge chiri chitambi. So zvatakazoita ndezvekuti pane paakazombonditi ndinge ndichienda kunoshanyira vana mama kumusha, apa ndainge ndichienda kunoshanyira vana amwene vangu. Ndiriko kumusha ikoko ndipo paakazoti mai mwana kuno kuJoni hamudzoki kana musati mava nechitambi. Ndikabva ndati alright, zvakanakai, as long as muchingonditumidzira mari ndichangozamawo kuti ndinge ndichinochitora chitambi chacho. Saka akabva azotanga anditumidzira mari yekuti ndinge ndichiita chiprovisional. Ndokubva ndazomirira after 7 days, then after 7 days dzakati dzakwana apo pandaifanira kuti ndinge ndichienda kunopinda kumadrums. Zvino mukoma zvakazoitika ndezvekuti kubatira kwacho kwainge kuchitora nguva kuti ndinge ndichibatira. Saka pane umwe murume uyo wandakangozongokaruka ndasangana naye. Murume uyu akabva azondipfimba. Murume wacho ainge achishanda kuVID, akangotanga kungoita majokes neni kudzamara azokumbira namba dzangu because padriving school pacho apo pandainge ndichienda vaititora tobva tazoenda kuVID kwekwe vachiitira kuti tinge tichinobata metsi kuti unokonesa sei rori rako, zvekare unorivhesa sei, ende vainge vachitotirakidza mamarkings ekuti once vhiri rako rikagara ratsika apa unofanira kuti unge uchiziva kuti ndipo pawava kuchifanira kuti unge uchikona, otherwise ukasakonera ipapo zvinoreva kutoti unenge wava kutobondera. Saka tiriko ikoko kuVID ndo pandakabva ndazoapproachewa nevamwe instructor. Saka vakangondikumbirawo nhamba vachingoita sekunge vainge vachida kundidzidzisa even further because hii mota chaichai ndainge ndisati ndatomboibata plus confidence ndainge ndisitomborina, ndaitonzwa kutotya. So zuva rangu rekuti ndinopinda mumadrums rakabva rakwana. Mukoma ndakangoti ndichingonopinda murori ndega ndakanzwa kuti I can't, kuti ndichinorivhesa kudai mukoma ndega ndakatadza, then ndokubva ndatofoira paya. Saka ndakabva ndazoita shungu dzekuti ndinge ndichiita in contact nainstructor vaya takabva tazotaurirana. Ivo vakabva vati vaikwanisa kundidzidzisa maSundays apo pavanenge vasingaende kubasa. Ndikabva ndati iri bo. Inini kumba ndaingobva sekunge ndiri kuenda kunoona vamwe sisi vangu, yeti ndainge ndichitoenda kunoita meet up nainstructor ava because ndakaona kuti zvinhu zvandainge ndichiita izvi zvainge zviine maproblems mukati. Kana ndikagara ndaudza hama dzemurume wangu kuti munhu ari kuenda kunonditraina motikari munhurume wekuVID, taiti tikasangana mutauni vaibva vandipika up because vainge vaine double cab yavo yavaindipika up nayo, then taibva tazondotsvaka spot rekuti tinge tichizodzidzisana. Saka vaiwanzokundipika up kuma 8 am then vozondidzosa zvavo kumba samwe kuma 5 am. Mungoziva mukoma kana munhurume nemunhukadzi kana mukangoswera muri tuso panobva pazotanga kudevelopa kamwe kachemistry kekuti akazombonzwisisike kuti kachemistry aka kabva nepi. Saka instructor ava pane umwe musi wandakazokwanisawo
reverse because vaita zvekuseta zvemabhaketi, so inini ndichiita reverse. Saka ndakazoti ndagona kureversa, vakazongokaruka vandimbundikira vakati wagona mukadzi wangu, wagona reverse. Then vakati vakandimbundikira kudaro, ndakatonzwa kutoti sikarudzi yavo yainge yakamira. Mukoma ndakavhunduka, and at the same time handida kana kumbowana simba rekuvapushira kure, ameno kuti ndakazvifambisa sei ipapo. Ndakatorambawo ndakatongotenza ndichiteerera sikarudzi yavo ichindidhuma-dhuma padumbu pangu apa. Kubva ipapo mukoma tainge tava kutoita zverudo rather than kuita zvekuti tinge tichidzidzisana motikari. Ndaiti ndikati chindidzidzisaika, vaibva vati handiti wava kutogona here. Kudzamara mukoma, inini nainstructor ava tazototanga kutoita bonde tirimo mumotikari imomo. Taingoti kana kunze kukasviba mbichana, then taibva tazotombotanga tanakidzana zvedu tisati tatombodzokera kana kumba. Saka secret iyi hakuna kana ani zvake wandakamboudza kuti this is what I did apo pandainge ndakaenda kunotora chitambi kumusha. Ndakangonyarara ndikati zvinhu izvi hazvitaurwi. Mukoma ndo zvandangotiwo ndinge ndichingoreurura kuti ndo zvandakaitawo panguva apo pandainge ndanzi nemurume chitorawo license kuitira kuti pandinenge ndisipo pamba kana ukafunga kuda kuita ma-runnings ako unongokwanisa kungoita ma-runnings ako rather than kuti unge uchizomirira inini. But iyi mukoma ndakatoona kutoti munhurume nemunhukadzi pari very tricky. You should avoid at all costs kuti muzviise pa-environment yekuti munongoswera muri two makatarisana, because vanhu munotongodeveloperana ma-feelings sezvandakazoita pana instructor ivavo. Nanhasi mukoma ndinotomboti kana ndikavafunga so ndinotonzwa kahana kangu kasina kudzikama ikakaka kachirova-rova kanike kachita kurovera mudenga. Ndichingofunga the good times that we had nainstructor vaya, but zvekuzoparadza marriage yangu ipapo maya. I will never destroy my marriage over him because murume wangu bo chaizvo, asi ndakangokarukawo ndaita mistake, a mistake that I would never repeat. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo veduwe, hanzi kahana kangu kasina kudzikama kanomboita kachirovera padenga kana ndafunga officer Veku Vid. Pakaipa. Please ngatizameiwo kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Nanzi, makadi zvenyu mukoma nashe. Can you please post for me as hidden identity? Inini ndinogara ndichingonetsekana zvekare nekuzvishungurudza, but at the end of the day mudzimai wangu anongozongondisimbisa achiti it was not our problem at all. Zvakatongoitika. But inini ndinozvishungurudza because as vanhu vanonamata taifanira kuti pacho patakakwanisa kuona kuti painge paitika mistake, taifanira takazodzokera kugarage tobva tazonodzorera zvinhu zvainge zvisiri zvedu. Zvinhu izvi mukoma zvakaitika kuma 2017 ikoko. It was during Christmas holidays, ndokubva taenda zvedu kumusha. Saka bhazi racho mukoma rainge rakazara vanhu zvekare neluggage. Waitoti unge uchitongogara wakangwarira, otherwise luggage rako raikwanisa kungosiyiwa munzira. Zvino izvozvo mukoma patakazosarira takabva tazoona kuti mahwindi ainge aita mistake, ndokubva vazoburutsa rimwe grocery iri ainge ari masaga maviri. Saka masaga awa maviri ainge akangonyorwa kunzi Harare, then nezita racho rainge rakanyorwapo pamasaga ipapo. Zita racho ndinototya kana kuritaura because grocery racho takatoridya mukoma. Saka kana ndikazotaura zita racho zvimwe kuda munhu uya anenge ava kuzoda kuti ange achizokompensetewa. Apa pari zvino mari handitomborina, zvinhu zvanguwo zvakatondisungira. Ndangotiwo ndingouyawo pano ndinge ndichingoreurura. Saka zvinhu zviya zvakati zvaburutswa apa. At the same time
pacho patinoburukira panogara paine pressure yezvipipipi, motikari dzinenge dzichikumanikidza kuti ivo vange vachizoisa zvinhu zvako mumotikari dzavo. Saka inini mukoma ndainge ndakafokasa pamabhegi edu, nekuti pane umwe muchinda ane chipipipi chake ainge abata rimwe monaki. Saka inini naye tainge tazoenda kumotikari kwake ndichida kuona kuti hapana here zvatichazobirwa. So vamwe vakomana vake avo mahwindi ainge aripo ndo vaingoenda vachinotora rimwe luggage redu vachiuya naro mumotikari make. Saka pakazoiswa masaga awa 90 kg maviri ainge akazara grocery mukoma. Izvozvo handina kana kumbogara ndazvicherechedza. Takazoti tasvika kumba mukoma, grocery raburutswa, then inini nemudzimai wangu ndokubva taenda kunogeza. Saka vana ndo vakabva vazoburutsa zvimwe zvinhu, nevamwe vazukuru avo vatainge tichigara navo at that time vakabva vazongoburutsa zvinhu zvese mumotikari ndokubva vazozviisa mukitchen. Ivo amai vangu munhu wekuti kana zvinhu zvikangosvika pamusha vanobva vatorongonora vobva vatotanga kutorongedza. By the time yatakazobuda tichibva kunogeza mukoma, mudzimai wangu ndiye akazouya kubedroom kwedu akabva ati hii paitika mistake. Ndikati mistake yeiko naye mai mwana? Vakabva vati mashura ari kukitchen uko kune grocery rakawandisisa zvekutoti kunyangwe shop tinotovhura naro grocery iroro. Ndakabva ndazongoregedza izvo zvandainge ndichiita ndokubva ndamhanyawo ndichienda kukitchen kuya kuti ndinge ndichinoona kuti zvii zvainge zvichiitika. Ndakazoti ndasvika kukitchen kuya mukoma ndokubva ndaona kuti painge paine murwi wegrocery zvekare. Ivo mama vangu vainge vatozanganisa grocery redu neizvo zvimwe zvinhu zvatainge tangotorawo by mistake. Saka kuti tinge tichizotanga manje kudzosera zvimwe zvinhu zvainge zvisiri zvedu, takabva taona kuti it was a long process. Mudzimai wangu akabva anditi usataura, tichazotaura kana tava mumba kana tava kunorara. Ndikabva ndati it's okay. Mudzimai akazoti nguva iya yekuti tainge tava kunorara, nyaya iya haana kana kuzombotaura nezvayo. Zvinhu zviya ndokubva zvazototanga kuzotoshandiswa, but inini guilty feeling ndakangoramba ndiinayo. But mudzimai wangu akabva ati yainge isiri mistake yedu, it's either ndimwari kana kuti vadzimu vedu vainge vatipawo magroceries iwawo. But kubva zvinhu izvi pazvakaitika mukoma kusvika muzuva ranhasi, ndinongogara ndiine guilty feeling yekuti even though kana kuri kunzi ndivo mwari vacho vakatipa, but ndo mapiro acho anoita mwari here ekuti vanotorera umwe munhu then vobva vazopa umwe munhu. Kana zviri zvo zvavanoita, inini hangu I feel sekunge panhu ipapo pakaresveka, because it was not supposed to happen in such a way. Chinongondirwadza ndechekuti zita racho rainge riri zita remunhukadzi, ende chinondirwadza ndechekuti what if vana vake vainge vakatomirirawo vachitoti mama vari kuuya. Zvinoreva kuti mugore iroro mukadzi uyu kana anga asinawo mamwe mabalances akatongotamba Christmas maybe nevana vake vakatongosurukirwa. But this thing mukoma, it has affected me for so many years. I feel so guilty about it. But mudzimai wangu anongonditi haisi mhosva yako, ko izvezvizvi ukada kutanga kutsvaka munhu uyu, ko akazoda kukugadzira unozoita sei? Saka ndauyawo pano padare renyu mukomanashi kuti munge muchindisvitsirawo nyaya yangu kune vedare kuti ndoita sei, ndongosiyana nazvo here. Inini chandiri kungorangarira, it is now the first name. Zvese name ndakazozvikanganwa, but at that time painge pakatonyorwa zita nesurname, painge pasingorina chete the phone number, asi munhu wacho aifanira kuti ange achizogumira muHarare. Inini nemudzimai wangu takaburikira zvedu paFeatherstone, ndo patinoburikira each and every time. So ndangouyawo pano ndichingotsvakawo advice kuti ndoramba ndakanyarara here kana kuti ndoita sei kuti feeling yacho iyi yekufila as if ndakakanganisira umwe munhu wandisingazivi ndingaibvisawo sei mumwoyo mangu feeling yacho iyoyo. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndibatsireiwo because I feel so guilty. Zvinhu izvi zvakaitika so many years ago. Kana surname yacho amai ivavo handichatomboirangariri, asi zita ndo randinongorangarira nekuti munhu uyu ainge achienda kuHarare.
hey, pakaipa. Please let us talk with him in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudaiso. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi. Ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Issue iyo yebullying yandakanzwa yakandirwadza zvisingaite, because inini as well I had to go through that same thing yekuti ndainge ndichibuliwa, and inini pachikoro pandakadzidza it was a boys only school. Saka you can just imagine kuti kana ukangogara watanga kuitwa bullying, zvinhu zvacho hazvizoperi mushe. And the worst of all, my parents were not understanding at all. Vanhu vaiva vekuti waiti kana ukangodzoka kumba, kana ukada kuzama kuvaudza kuti ndo zvawainge uchisangana, ndo zvauri kusangana nazvo kuchikoro izvi, ivo my parents vaiva vazongokuignore, voita sekunge iwewe ndiwe une mhosva. Saka zvinhu izvi, the way yekuti zvinondiaffecta nayo, it is like handina confidence at all. Ndiri munhu wekuti kana ndikangosvika paenvironment yekuti panenge pakazara vamwe vanhurume, I just start to feel very nervous zvekuti kusocializa nevamwe vanhurume vakaita seni kunotondinetsa mukomanashi. Most of the times ndinongosocializa hangu nemudzimai wangu nevanin'ina vangu, because strangers, especially kana vari vanhurume, I then feel threatened. And the reason as to why I feel threatened, it is because apo pandainge ndichiri kuchikoro I went through hell mukomanashi, ndakashungurudzwa, ndikatambudzwa, handina any kind of bullying yandisina kusangana nayo. And I agree with you kuti vabereki vanofanira kungogara vachingoziva kuti vana vavo zvinhu zvavo zviri kuvafambira here kuchikoro, not to just send your kids to school not knowing kuti kuchikoro ikoko zvinhu zviri kufamba nemazvo here, kana kuti I would sometimes be told kuti ndinge ndichienda kunomira paboard like paya during the classes, then paibva pauya vamwe vakomana avo vainge vachindibhula vobva vanditi ndige ndichistretcha maoko angu. So ndaiti kana ndikaita sekunge ndaneta, vaibva vazotanga kutora duster vobva vazotanga kurabha pachalkboard. Then kana vapedza kurabha pachalkboard kudaro, vaibva vazodasta riya kumeso kwangu, then vanhu vobva vazotanga kundiseka kuti ndiri chigure. Worst of all, vaibva vandithreatena, vobva vazondiudza kuti kana ukangoudza any teacher at all tinokuuraya. Saka ndainge ndichingokuvarira mukati. Even right now, those injuries I still have them, like spiritually I have been injured, and kurikava kwangu kunotonetsa. Amenowo kuti vedare vanokwanisa kundibatsirawo sei. Right now mukoma, I am a man who is aged 43 years old, but zvinhu zvakaitika apo pandainge ndichiri kuchikoro, when I was in boarding, zvinhu zvinongoramba zvichingondishungurudza up until this day. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatizameiwo kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hey, zvakangouma hazvo vedu we.